kubnb iwe Nesa Mesa vakakuvenga vanocreatira nyaya saka saka tikuyepa here Nesa iwo uri kunzi pakararwa stand floor paakarara nemusikana wetizva wokutaura iwo hanzongona 96 ndo nyaya iripo pana musikana haana kutomborara nemusikana weti ari kuto nyaya dzidzo dzese ndedzekutonyepa uyu Nisanobs aitova nanonza na96 ukazoputsa glazi remutoileti rikatozara richinetsa hanzi wakavhunduka chirungu kariuyisa otichada kuti kwai yaya iye akavhunduka Alright, Nesa, ini na iko something for podcast yako wakati What do you mean? Kuti kwa chimotoroti wewe uzvari. Bro, Nesa, chiwa uri wakati kwa yaya kwenda kwa yakandikuchizeti kudhara ndikabhura mishingo chakachimwanizvi tatozoreka kudhara kana uchitoda explanation imi vakwadze wezaida ungotanga kupisa nyaya dzako dzese ndedzine machinja wakataura cheshuwa ndechekurohwa mumarriage chet zvakandipa attention yachona zvamuri kungoramba muchitaura neni izvezvi ndakarara muri kufonerwa pami then who's winning who's losing if I wanted attention I got it tisiyana neni kunyepera period kukupa attention yawaida wakakwara neglasi rawokunzi wakapfuka nyeri kana kuti wakakwarawo nezvimwe iwe Tanatswa uri kutaura kuti iwe Tanatswa Nesa was saying kuti kwai chinonetsa after maendeswa kumabnb kwacho it's the abuse that you face after you say no abuse yei yaakasangana nayo Nesa abuse yeiti handi angatotudza zveabuse yachina maybe iyo abuse yekufundukachiamer But you say she was lying. Handi wakauya naTeresa uchida kuti arare naJamal here. Jamal akati Teresa haiti. Are you sure of the information that you are passing now? Anofarira honi 10. Are you sure of the information that you are passing now? I'm just asking. Ini ndiripo pakutaura shuwa. Ini zvandinoita ndinotobvuma ko ndinorambira zvandinenge ndabvuma zvandinge nda Tanatswa aramba here tanga siri kumaukaps vanhu vari kubvunza Tanatswa kuti angaina Tanatswa anambobvera upo anambobvera aramba plus amuzati anganani mugodi ratova drama ichikuruchazvide kuti ndandiripo ndakaona zvibvunzurudza kudaro kuti mugodi because Nesa akaunza life yake papodcast tinotomubvunza because she came to the podcast ndiakauya nenyaya dzacho because aida kuti timubvunze but hamuna muchikamubvunza chinhuwani handambokupindura mandidana Tanatswa kuti waive nani ikoko handi kuda kuti ataure kuti aive na96 Tanatswa anambobvera Nesa madam makurasa nyaya Tanatswa madam sorry henyu voice yenyu dari recognize ini now I'm here to support Nesa because makutomu ataka kuti makushedza kuti azopindura chimbosiyai Nesa naTanatswa muringi vamwe vese imbonyararai siyai Tanatswa naNesa